kutenda mubati wechigaro nekundipa mukana wekuisa izwi rangu pabhiri iri rachiriridza mukati menyika, ndichiritsoropodza, ndichirishora, ndichiriramba zvakaomarara. Ndinoramba bhiri iri mubati wechigaro nokuti kwandinobva vanhu vechiredzi ndakavabvunza kuti munoti kudini pamusoro pebhiri iri. Point of order. Ndokubva vati honorable indai pachipatara chechiredzi General Hospital ndoona chimiro chiripo mouya totaura nyaya iyi. Ndakaenda pachipatara mubati wechigaro ndikandoongorora ndikaona varwere vachishayiwa mishonga pachipatara. Ndokubva ndataurira vabereki. Point of order. Point of order. What is your point of order? Tanga ndichikumbira kuti honorable Makumire vataure zviri mubhiri kwete zvechipatara. Hapana patakambosangana nazvo. Honorable Makumire, endererai mberi. Ndokubva ndadzoka kwavari mubati wechigaro ndikavaonesa chimiro chiri muchipatara. Ndokubva vagari vemuchiredzi central vakati zvino kana chipatara chisina mushonga moda kuwedzera 2 years dzokuitei. Ndakabvunza madzimai ndikati madzimai munorida here bhiri iri? Ndokubva madzimai akati tiri kuzvarira pasi muchipatara, hatigoni kuzvarira pasi muchipatara for the next 2 years uda kuwedzerwa nebhiri iri. Ndakaenda mukamba yemapurisa ndikabvunza mapurisa munorida here bhiri iri? Mapurisa akati mari atiri kuhora haikwani, tariremo neshangu dzedu zvadzakaita. Ndokubva ndatorwa ndikaratidzwa mahofisi mubati wechigaro. On a point of order. Mahofisi anga ari On emapuranga. a point of order. Order, Honorable Makumire. Ndokubva vabvunza On vakati a point of 2 order. years ndedzei tishandira mapuranga. On a point of order. Order. What is your point of order? Mubati wechigaro muno mudare tichitanga basa tinopiga miko yekutaura chokwadi kana tiri muno mudare. Tanga tichizokumbirawo kuti honorable Makumire vachiremekedza miko yavakapika vatitaurire mapurisa akavaudza kuti mari yavanotambira ishoma. Ndatenda. Honorable Danzi, zvamataura ndazvinzwa, asi regai ndikupindurei ndichiti zvambotaurwa muno muimba muno kuti vanhu vakanyorera vachisapota kuti vanoda bill vanosvika 537,102. Vanhu vakanyorera vachiti havasi kusapota i2,935. Saka Honorable Makumire nevamwe vavo vashoma ndo vari pa2,000 ipapo. Point of order. Endererai mberi Honorable Makumire. Mubati wechigaro ndakatenderera mukati meguta mvura ichishayikwa, vanhu vari kucharika masuweji mukati menzvimbo. Vakati 2 years mozidadzei tichigara muchina sezvizvi. Ndakabvunzwa nemauto akati 2 years mozidadzei tichikanga waya sezvizvi. Ndakavabvunza toenderera mberi here kwavamwe makore 2. Vakati kuenderera kwenyu makore 2 kuenderera mberi kwenhamo yatiri kusangana nayo. Ruzhinji rweZimbabwe mubati wechigaro ruri kupikisana nebhiri iri nokuda kwekuti harisi bhiri riri kubva kuvanhu.
bato wechigaro ndoda kuti ndikuonesei kuti bato riri kutonga izvezvi mukati mehurumende Point of order, Madam Speaker. yezimbabwe Point of order. rakatanga mugore ra1980. Honorable Makumire, taurai nezvebhiri. Hatisi kutaura nezvemapato. Musarasika. Makarasika ndokugarisai pasi. Madam Speaker, ndandichikumbirawo your indulgence kuti nditaurewo point of order. Madam Speaker, we have statistics that we have already mentioned in this House that the majority, 500,000 plus submissions, supported this bill in 2000. So the honorable member cannot continue to say the majority, because the majority evidence, we have it in this House. Unless he had his own consultations that we were not part of. Ndizvozvo zvamataura honorable government chief whip, kutaura vanhu vanosiyana kamashoko, vamwe vanogona kuti majority asingazoti zviri kunyatsorevei kuti majority zvacho. Mashoko anenge achikotaurika taurika endererai mberi honorable Makuire. bato wechigaro bhiri iri riri kutsvaga kuwedzera makore maviri, asi tikatarisa hurumende iripo iko zvino yakanga iripo kubva gore ra1980 sandaberekwa. Vanhu vari kubvunza kuti mabasa ari kupi. Vechidiki vari kurutairira mumastreets, vari kutaradza nemutorero nokushayiwa mabasa. Vari kubvunza kuti kubva 1980 maiteiko muchikona kugadzira nyika. Zvomoda kuwedzerwa 2 years. Maiteiko kubva November 2017. Almost a decade mubato wechigaro. 2 years mozadzeiko. Makatadza kugadzira nyika pa 10 years. Ndomubvunzo une vana veZimbabwe mubato wechigaro. Mubato wechigaro ndoda kuti ndibate nyaya yekuzviwedzera chemu yedu isu vagere pachigaro. Ndoda kuti ndikuonesei mubato wechigaro kuti ukama huripo pakati peunovhota. Regai ndimbokubvunza iwo mubvunzo. Order. You are there to moderate debate, Madam Speaker, not to question me. Allow me to debate. You are not on the chair to question me. You are there to moderate debate. Interrogation. Yes. It's not within your place to interrogate me. Alright, regai ndikubvunzei mubvunzo. Order. Muri kuzviwedzera here kati muri kuchinja election cycle? Muri kuzviwedzera here kati muri kuchinja election? On a point of order, Madam Speaker. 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 Madam Speaker, when you are seated on that chair, you are chairing Parliament. It is not your prerogative to ask people questions. Don't lecture the presiding officer. You don't have. Handirambidzwe kugaidha No, munhu this is not this is his debate. You should allow him to debate. Ndimi ndiri kutorasika manje, chitorai chigaro chenyu. Ina handirambidzwe kugaidha munhu kana achirasika. Honorable Makumire, enderai mberi. Mubato wechigaro ndiri kutini? On a point of order, madam. You cannot rise on a point of order, man. People are ruling up. Honorable, mupei mukana aenderere mberi. Mubato wechigaro, ukama huripo pakati pevanovhota nevanovhoterwa ndokuti isu vanovhoterwa tiri varanda navashandi vevanhu. Zvino mushandi haagoni kuzviwedzera contract kana kuchinja contract pasina
mwirirano na uyo wakapinza mubasa. Now panyaya yemubato wechigaro vanhu vakati votera ndo vane decision, vanhu vari muvoters roll yenyika ndo vane decision. Saka nyaya iyi manje inoda kuti iende kureferendum. Haigoni kupedzwa vanhu vasina kuenda kureferendum. Ndoda kutaurira kudai mubato wechigaro kana bhiri yakasapotwa ne99% yevanhu, tiri kutyei kuenda kureferendum, tiri kutyei kudzokera kuvanhu, tiri kutyei kuenda kune vanhu vakavhota. I know kuti there are some very unpopular members in this house vasingadiwi kwavanobva, vasingadiwi kumaprovinsi avanobva, vari kutya kudzokera kuvanhu. Saka tiri kuti isusu bhiri harigoni kuenda mberi risina kuenda kureferendum. Mubato wechigaro ndoda kubata nyaya yekuti point of order. Zevezai Point of order. Is a point of order. Maita basa mubato wechigaro. Ndofunga honorable member vambokumbirwa kutaura kuti vanobva constituency ipa havana kutaura. Iko zvino vakuti vanhu mahonorable member vanotya kudzokera kumaconstituency. Isu takamiririra vanhu, totya kudzokera vanhu vatakamirira. Ngavasanyebera mahonorable member. Honorable Makumire ndambokutaurira kuti taurai zviri mubhiu zvamava kutaura honai vanhu vati tine ukama hwakanaka nevanhu vatinomiririra. mubato wechigaro vanhu vava vachirumbidza mabasa Masarirwa namaminitsi mana. ndatanga debate na 11 minutes to ndandakaipata 11 minutes to ndovatanga debate. And I think the parliament live stream inoratidza maminitsi andadebata. Mubato wechigaro ndanzwa vamwe vachiti dai tawedzera Shumba Murambwe mamwe makore maviri vari muhofisi vasvike mugore ra2030. Point of order. Ndoda kuti ndijekese mubato wechigaro kuti Shumba iko zvino vane makore. Order, Honorable Makumire. Point of order. What is the point of order? Mazvita mubato wechigaro. Nyaya dzatiri kutaura inyaya dzakakosha, honorable speaker. Hatingakanganisi mukana wakadai nevanhu vari kucreata content muno. Kubva tichitanga debate ranhasi, honorable speaker, hapana taura zvokuti Shumba Murambwe. Honorable Makumire vari kuzwana kuti Honorable Makumire. Mabvunzwa anzi ataura kuti Shumba Murambwe munondiani pindura. Endererai mberi basarwa namaminitsi maviri. Mubato wechigaro mukazvitarisa muchaona kuti nyaya yekuti president avhoterwe muno muparliament inyaya yandisingatsigiri mukati mebhiri iri, nokuti ndinonzwisisa mubato wechigaro kuti kuna vanhu vazhinji vakatsakatika muhondo vachifira kodzero kuti vanhu vagose kuvhota. Ndinopikisa this clause mubato wechigaro nokuti kuna vanhu vatinoshayiwa kuti nanhasi tikavabvunza kuti nhai macomrades makafirei, makafira mabhasikoro here, tinobvunza kuti nhai macomrades zvamairwira muhondo magenzi aya aenda. Ndobvunza dai ndaikwanisa kuvaona ndaibvunza comrade Chitepo, Point of order. ndaibvunza Jackson Mziyabapa Moyo, Point of makafireiko order. nhai macomrades. Order, Honorable Makumire. What is the Afireko point of Nizara, order, Macomrades. Honorable Matangiri? Maigareko Order, macomrades. Honorable Makumire. Point of order. Point of order. What is your point of order, Honorable Matangiri? Thank you very much, Madam Chair.
tikada kucheuka kumashure sezviri kutaurwa nahonorable Makumire, vatengesi ndo vanga vasingadi kuti nyika iuye kuvatema, vawana mukana nhasi kuva MP, vakutanga kutaura kuti vakasunungura nyika ndo vakaramba kuti vatema vatore ivhu, vatengesa vana honorable Makumire ava vanotengesa. On a point of order. Order, honorable members. Regai vachipedzesa vasarwa neminiti rimwe. Mubati wechigaro, pane nyaya iri kuunza tokusisiti, especially dzakanangana nekusarudza mutungamiriri wenyika. Ndoda kubvunza mubati wechigaro kuti pakaurayiwa Bishop Tafumanei Masai, ndipresident upi wataivhotera? Pakaurayiwa Ndira, ndiani wataivhotera? Ndiani akauraya Chiminya? Ndiani akauraya Keni Nyeru? Time dzenyu dzakwana, honorable Makumire. Madam Speaker. Madam Speaker. Matanga na 1645 kutaura. Ndikurekoda. Stream.